Right, takuvhura dare. Ngatiisei maoko. Zvakare. Chimushana. Iwe unonzi Ndoro. Eh? Ava makasungirwa nyaya yekurwa ndiyo tichakusunga ike hamuna kuyamika kudare ani ani makarwirei iwe taura zvaunorwiziva makarwirei anotumwa musoro wangu kona vari wakarwirei Ah, inini panhau iyi pamusoro pedare ndiri mweni asi ndakatosvikawo ndinofunga ndakasvikaachitaurwa nhau yechuru churu chaita sei ah, churu apa taitochera dhaga rei rezvidhina eh. chichera dhaga kudaro kwakauya varume eh, chadhundi akasvika ndobva atemeni musoro upi Upi? Unogedzera kana. Unogedzera. Akarohwa nebhembe akatorohwa nefushunga marohwa nakuchirwa. Handina kutomborwa navo hapana akarwa navo ndofunga nguva yandakatemwa iyoyo ndakabva ndatofendawo nguva iyoyo ndobva ndatofizuka babi yangu ndopakatozouyawo wakauya wakasvikawo inini ndofunga wakasvika ndisikatomboziva chii chaiiawo ndobva ndazongomukawo Funga varuma vakasvika tichichera dhaga rezvidhina ndokubva vatongosvika nekutongorova isusu hatina zvatikakunda kutaura navo kana kutukanidzana navo hatina chavakakwanisa kusvika vachitanga kutirova ndo zvavakakwanisa kuita varuma Sambogaru. Togara. Pamusoro wedare ndofunga nyaya iyi pane vamwe vacho vasipo kana prosper ndoro ndovanonetsana nyaya iyi Ari ku Prosper Ndoro. Kudaidze yawe. Prosper Ndoro. Zvakaitika zvasvika tine minda yatakapiwa ine munda wangu inumber 5 kubva kune munda wekutanga kupasi saka patakapiwa minda pane kawaterway karipo so takanzi minda yedu ngaisazoyambuka chi kawaterway aka vaibvumire muwaterway uyu saka rimwe zuva ndichifamba ndakabva ndaona anonzi amusi munyura achichera dhaga aine vanhu vaanga ainavo nemudzimai wake Achichera pai? Pachuru chiri mumunda mangu imomo. Ndichibva ndaenda kunobvunza wandoganhura naye ipapo anonzi Kapfurutsa. Ndikati ndowaisa here munyuru kuti achere dhaga apa? Munyuru ukaroda? Eh, zvakanzi ndakapfurutsa we tsana ndacho ndichaya kunokuona ini. Ndichobvunza kuti ndimakaisa here munhu uyu. Ndabva ndati ahora tsana. Ndabva ndatenda ndabva ndaenda kwakuna munyuru kwekwedu. Saka ndasvika ndikati amunyuru kose makuzokanya zvidhina mumunda mangu zvakanzi ndakapiwa naProsper Ndoro. Ndati Prosper Ndoro aikupa yapa arisa chii? Zvanzi izvo zvinogona kupindurwa nani naProsper Ndoro. Ndati ndikukumbira kuti amunyuru mubva apapa. Ndichibva ndabva paya paya. Saka ndichibva munyuru anoratidza kuti akabva afonera Prosper, Prosper anga asipo. Munyoro yafonera Prosper, ini ndakaenda kune mukadzi waProsper ndo. Vandasvika ndikati ah varume venyu vari kupi? Zvikanzi vakabuda vanodzoka mangwana. Ndikati ndikukumbirawo nhamba dzavo. Ndobva ndapiwa nhamba ndabva ndanyora nhamba mufoni. Foni yandanga ndapiwa ndisina mari. Pandakaenda kumba kwandanga ndasiya foni yangu ine mari ichichaja. Ndakatosvika foni ichiringa. Ndichibva ndanodaira rimwe nhamba dzefoni. Akati ah ndini Murehwa Prosper. Ndikati ahora ndatoa nditofona nditaure kuti mafona maita zvakanaka. Zvikanzi ndinonzwa kuti wamisa vanhu vanga vachichera dhaga uku ndikati eh ndavamisa. Zvikanzi nokuda kwei ndikati mavari kuchera munda mangu. Zvikanzi moyo hamuchaziva mugano uchi wemunda wenyu. Ndikati aiwa akaimura muti handichaziva mugano wemunda wangu sei kuti tibve mumunda menyu pakati pedu apo nditori nemumwe munhu topinda munda wangu tozoenda kuda totoganhura nakapfurutsa. Ini handifanirwa kunetsana nemi nhau yemunda ndofanira kunetsana nakapfurutsa nhau yechi yemunda. Zvikanzi handikuya ikoko mangwana toita totaura. Mangwana acho ndakamuka ndichienda kumusika kushamba. Ndobva ndisendera message kuri kwakuri mapast 10 11 zvakanzi uri kupi kubva kuseni ndakamira ndinotoshanda nemunyoro wavo akaita meseji handina kupindura ndamukombi kubva kushamba ndobva vafona ndakusvika pana mazuva ipapa zvakanzi wandimisa kushanda kubva kuseni uri kupi ndikati nditori mukombi kubva kushamba ndinoita ndiri kuuya ikoko ndasvika muno machakonda vakadzi vangu ane mari dzangu pamusika pa vakanonoka kubudisa mari dzangu ndikanonoka ndiri machakonda ndobva vazofona kuti zvekumapast two zvakanzi uri kupi ndati ndiri muchakonda asi ndakuda ita ndakuda kuuya zvechokwadi ndakaenda ndakakwira mota apa ndabva ndaenda ndasvika kumba ndakaenda nokumba kwavo ndakasvika ndakavatarisa ndakavashaya ndakaenda kumunda kwangu kwavari kuchera kwacho ikoko ndakasvika ndakavashaya ndabva ndatoenda kugadheni ndikaswera ndichishanda kugadheni Zuva richinyura ndichitobva kwete ndichienda kumba ndobva vandifonera zvakanzi wanditadzisa kushanda ndaswera ndakamira ndikati aiwa kutaura kuti maswera makamira imi mandifonera kana ndakauya kumba kwenyu kwandozodzoka kwamunowanika ndakakushayai ndakaenda kumunda kwangu kwacho kwamuri kushanda kwacho kwamuri kuchera dhagwa choko ndakakushayai saka ndakutadzisai kushanda papi andobva tatotanga kutopindura kupindura nemashoko pafoni papai ndobva ndati ndabva ndakata foni pakaita zvesvondo panhu pai pasina kushanda ndobva ndafonerwa nasekretary wevillage iri kandisingakansekefriday ndozonenge friday zvanzi mangwana tikuita tikukudai kuvillage ndikati kwakanaka here zvanzi pane nyaya kuda kuti mugadzirisei nani naprosper mberi zvechokwadi ndakamuka ndichienda kuvillage Ndasvika kuvillage pakatanga kutaurwa nyaya yegadheni raNyamudo naTapiwa Chagwambare ndobva kwazotaurwa iyoyo yataurwa paipai zvanza nekomiti handichi tinoona tiri paground ndobva taenda paground taenda paground Tata kutsanangura mupirwo wamakaita munda ndikati achigora imi mitaura chokwadi patakapiwa minda ndimamuri patakapiwa minda papa pasina avo varipo papa namunhu achigora na amai kachira vari secretary ndikati achigora taura chokwadi pamakatipa minda imi makati minda yedu kugumira kupi achigora vaitsenga tsenga mukana wanga usingatauri zvinoita zvinobatika ndofunga ndobva pabvunzwa tapiwa tapiwa kaita zvekunzi wotiudze kuti munda wako urutangira papi zvanzi tapiwa munda wako urutangira panapa pandiri panapa zvanzi ko sei pakati akabvunza ko sei wakana kuti munda wako urutangira panapa wakautema uchiita uchienda kutangira kunze Chidimbura kumashure zvadaro vachairman ava vakabva vati iyi nyaya iyi toita sei ndakati zvamuti munhu wangu wakakura chindipegera wabva rutangira pakati zvandachairman ava nyaya yauda kuti mutore mese muri nine vakapiwa midari nevhidhiko yakanga iripo yacho saka vanga vamira ukanya zvidhina apa iye wacho mira kushanda papi apa kusvikira ndakuunganidzai munhingiri ndamboita se nyaya yeongororo kana tichikupimirai muda totanga kupimirai ndobva taenda sanhasi mangwana acho uyu munin'ina wangu ndopakachii Ah, paipai parese pari kucherwa ndopandata handi tinonzwisa kuti vazonzi nachairman vachere here kana kuti patikasvika paground papa nevakomana ava vari vatatu ava pane mumwe wacho asipo mudiki anosirwa neuyu uyo ari kunzi uyo anga akabata foshoro uyu uyo anga akabata foshoro mumwe mudiki wacho anga akabata piki ava vaviri ava vaifoshora uyo akabva aenda kusaidhukwa kuine uyo aifoshora ndobva anomira paichera dhaga paipai ndichitaura navo ndikati atsano ndotovaita ana tsano ane mureva ndikati tsano imi madii kumira kushanda apa totanga tamirira komiti yevillage ndichitotaura navo paipai uyu ndopakabvarwa nefoshoro pachest ndokubva adona nauisidini. Adonha Sidney akabva amhanya kunomudzimba pakatotarisa kuti kwakutori mavanga ekudzipwa kwaanga akaitwa uku. Ini pandakati ndiende kunobata Sidney uyu kudzipwa kwaanga akaita uku, ndabva ndarohwa neuyo ari kunzi uyu nefoshoro paruoko apa. Andirova paruoko tikabva tabatirana foshoro yedu takudhonzerana foshoro. Mudiki wacho asina kuuya apa ndokubva andirova nepiki kumusana uku. Abva andirova futi nepiki kumusana kusaidi kunoku. Ipini mapiki aya zvakaita ndedzesimbi dzedzinogadzirwa nemaspring edengo dzedzi nekuti inochera neuku inochera neuku. Ini paindirova yairova nepakati painojoinwa pandinenge aneso yaindirova nepakati painojoina apa panga asika toda kutotema tinotema kutokura musana kutori nemavanga atori saka andirova kudaro kaviri musana uyu chidhonzerana neuyu yechitatu piki yechitatu yatouya mumusoro makaita kutora musoro ndopandakanzvenga chidhonzerana rifoshoro yena uyu ndopakaenda kunorova mukomana ari kunze ukoko piki yeyi ndopakaenda kunorova mukomana ari kunze uko musoro yarova mukomana ari kunze uko musoro uyo akabva asiya foshoro achidhonzerana iyeyi ndabva ndatobata foshoro enda ndabva ndakanda uko ndabva ndamhanya piki yanga ndakazorova piki yayo nemudiki wacho anosirwa neuyu ndiairova nepiki saka ndiakazorova nepiki eh ndiakarova uyo nepiki uyu nguva yakaitika zvese zvanunzi richard akatofasa akatodzipwa saka pachiitika noise kudaro pakamhanya vakomana vaikanya zvitina pamusoro pacho papana Blessing naClemens. Blessing naClemens vamhanya indakurwisana nevakomana ava vari ko kuti nditakanoroya anga ari pasi uyu ndakabva svika nobatwa naBlessing Nyanyika. Akomana, vamwe vainzi vamaiti vakabva kuHarare vari ndini akabva kuHarare ndakazikuita izvozvo aita munhu pasi ari kupa Havana kukwanisa kuvaunza paground ava vakomana ivavo. Vanhu kuHarare. Vakauya vakomana 4 plus naivo futi vanga varipo 4 ivava vepamba pavo. Ana ani? Ana Musona. Musona ani? Because hatidi kupa Pakauya Musona, pakauya ndakaona Musona uyu Richard, Musona Walter, Musona uyu nemumwe watinoti Carlos Chiponda. Vamwe vachona handivazivi. Musona ngeviri. Aiwa. Wati Walter, Richard nauyu naChiponda. Natsano vamwe tsano vangu vachona hanzi kuona baba vanoitwa Tonde Musona, mumwe murume murefu uyo. Tonde uya. Uyu murume uyu arida kurwisa kuti Aiwa, murume uyo haana kundirwisa asi anga aripo panyaya dzipi. Anga aripo. Right. Imimi wamunenge nawo ndenani nani? Isusu hatina kurwisana nevanhu. Varume ava vari vaviri ndo vakasvika kunotirova pabasa pataisenza. Pakubatana pavarwisana kuzobata pini chese kunyurana ndo mamuna nani iwe ungonani? Inini ndandine munin'ina wangu neava vakomana vaviri. Vakomana vai kunyepa kwese kwavari kuita ishe handina vanamborwisana navo kana kuda kuvadzosera hatina. Ava vanhu vana zvavakauya vakanga vakabata chii? Uyu murume uyu ari kuside kuno anga asina chaakabata. Uyu murume ari uko uyu ndiye akabudisa bhemba mutirauzi, bhemba ranga rakareba so ndo raakatemesa mukomana uyu panapa apa. Toni shamari kwawati. Because ngine bhemba inooneka. Kana piki nebhemba zvakasiyana. Abvisa hakuna kuti toda ku evidence. Ah, bhemba haisi piki. Teerere, kune vakomana agara ndiyo maida kuti akugadzirire nyaya yokuti vasachera chero pedu chakazokupai simba kuzotanga kuona uchinetsana nevavo kumisa kushanda uchiziva zvekuti simba hamuna mapiwana nesimba rokumisa. Isu chakatipa kuenda kunobvunza nyaya yanga yagadziriswa. Akangakupai simba atinomisa ava zvavari kuita nekuti uyu ndiye ane simba chete rekukwanisa kumisa ava zvavari kuita. Amakuwana simba kupindura. Hatinanga hatipasii. Makazvitenda. Iro ibhembe. Ngochitipi. Imimi makakonzeresa. Ende vakaenda vanhu vanga vainavo vachida kuziva nekuti Isu tiri kuti sabhuku ndiye ane simba panyaya yevhu ramurikugwira racho, ndiye anga ane simba rokwasvika kumisa kuti mirai zvamurikuita. Imimi mamusina simba, saka mundoti kubvunza mubvunzo, imi simba mamaritora kupi? Ipapo pakakanganiswa, ipapo takabatadza kuti takaenda kuno. Pamusoro yedare, pane bvunzo yanda kubvunza mukomana waya kuti akarohwa piki. Wakarohwa naipo, wairohwa namunhu wangu nesimbi here zvaikurwa kumusana? Piki iyi ndesimbi, yes. Tore musana wako. Handitinorwa nemazwi kuona kuti tiana Thomas. Ronda iri, ronda iri dei. Varume Pamusoro, zvaenda zvaitika chero pana chairman weYouth vakauya, chairman Marufu ari panapo nachairman Konichipadze. Ndakavati vavinga torai light muvheneke kumusana kwangu, ndibvunzirewo chairman youth, chairman Marufu. Badzani uno. Naona Marufu ndiye. Marufu. Makazviita masabu nokuti akakakumirai kuzvazise watenda kwakuti makatadza. Ipapo ndakatenda. Maronda aya waona musiwo, taura chokwadi nokuti unokutonga kunyika. Pamusoro changamire, ya, takanga tiri kubasa kwedu kwataishanda tichichera nachipanzi. Ndakudza nyaya yemaronda. Ya, maronda ndakaona kuseri kwemukomano same day pabva vabva kuitika. Vakaretaliata, vane nyaya, makadzorera vatingange diketsi nekuti chironda chandikuona. Ko mombe kana dzipwa kaine chikora chikei kana joki inenge yakutwa kufa. Kumbira iri regero iwewe, ropa iro waukamuda, ropa rakawanda sei? Ropa rinobuda pamusoro changamire, ropa rinobuda rakawanda, asi kutaura chokwadi pamberi paMwari. Ndabvunza nyaya yeropa. Ropa rinobuda rakawanda. Rakawanda. Kufunga kwako, munhu anokazvitemera kana anototemwa kana vatomamise pakurwisana kana chikaregera chikasvikomurova, uri wabvisa simba rako, uri wanga chimurwisa, arova ndiani? Akarova mumwe munin'ina wangu uyu, ndiye akarova because piki Achiva munhu wake. Aisina kunzvengesa musoro, piki yakangova kaviri apa pa. Iya, isi piki kaisha mwari, ipiki here? Kutaura piki, mapiki acho dai zvaitwa anouya pano padare panapa, mapiki iwayo maona, mapiki akutaura ipiki yakaita demo, so inogadzirwa nespring yedemo. Hani pane nyaya yakumasvika pamusoro yedare, pazvironda zvavanoda kutaura, ukaona panosunzwa piki ichitotaura kuti pamwe wakatotyoka nese usiri kutogona kana kuti wakatoiswa plasta. Ipapo vanhu kutore mapepa ekwadoctor, ndikatinoona kwanhu vachonditambudza ipapo pamurikaiswa. Dai piki yakatema nomutema, chero vane pakati. Muone watemawo makakonzeresa zviri pazvakasvika, ndimi makakonzeresa. Makaenda muzisi. Tauraisa, taura, tapedza nyaya. Pamusoro idai, shuwa uyu Prosper uyu ndiakauya kunomangara shure kunge agoenda kunotaurira kuna baba vava kuti yaimuone kuno. Baba vava muaisoni ndovojengavhu vangu, saka vakatanga kuenda kuona ivo because vanongowirirana. Saka vakati uyai kuone muone patiri kushupana nevana venyu. Ndobva vaenda kunoona, vaenda kuona amusona vaya, ndobva vapa advice ava kuti endai munoona sabhuku. Shuwa uyo akazouya kunomangara kwandiri. Alright, mapedza izvozvo. Saka amangara kwandiri, tatenda kugadzirisa nyaya. Ndaona kuti paita makakava manje kuti ini pavakapuwa minda iyi ndakanga ndisiri chairman. Ndikasimaizisa. Aiwa, ndanga ndisipo ipapo kupuwa minda. Ndoziva kuti vakapuwa minda asi handizivi mugano, so ndakati, "Ah, regai tichienda no committee, old committee, tonoita se wondiratidza kuti zvanga zvirapa." So patikaenda no old committee, ndobva takabvunza kuti mugano wenyu anga papi? Uyu Tapiwa kwachagwambara akati pano muti mumbumbu uripo, pamumbumbu ipapo. Tikasvika pamumbumbu tinoona kuti ndopanga pano mugano. Shuwa takatsvaga pane masango, saka takaenda takanotsvaga, tikasvika nopakati bva taenda tichitsvaga mumbumbu, mbumbu tikauwana. Ndobva tazoenda manje tikati iwe Chagwambari tichiendai pano muganhu wako, bva taenda bva tamira bva Chagwambari muganhu wanga uri panapa. Tikati ko kwese uko wakazotemawo, zvikanzi uku ndakapamhidzira. Ndichidzoka kuwater course kuye kunga chitaurwa nouyu kuti takadzaya kuna kupfuura water course. Saka ndobva vati manje ava manje vanga vasingagutsikane zvekutaurwa naAchigora, vaiti Achigora vatengwa naTapiwa. Saka ndobva ndati kana vatengwa ava ini ndakuda 7 committee member yese novana 9 vakapuhwa minda vese zuva rimwe chete, ivo votosangana navo pavillage assembly ipopo vopupura vese because havangatotengwa vese vanhu 9 plus 7. Kana zvatinenge tabva navo pakarepo ndo zvichazoya kunodemarketa chii muganhu. So ndikati kubvira nhasi iwo musona wangu waiti munda wangu hauchisiri wako wawangu pachiu chachangu, uyu wanga uchichera hachisisiri chako chachangu. Saka ndikati ndandatomirira kuti ndichizoronga zuva rekuti tiite musangano, but tikaita musi wesvondo, musi wemande macho ava vanga vakutonochera. Saka vakatanga kuita kaunde ava vakatanga kuchera vachitungamirwa noupi? Aiwa, apo vakutozivana vega nekuti akanga Zvitina zvamairova zvangu zvizvani. Zvitina zvandachaya zvanga zviri zvababa. Baba. Ko uyu akapinda baba zvitina. Ava vaingomanejawo basa samukoma, hapana pavakapinda. Mukoma uko. Baba wenyu. Aiwa, mwana mukoma wavo uyu aimanejawo basa samukoma. Kuipa ngozi dzinoenda sabhuku. Same circumstances. Chakaitika ndechekuti hapana chakaitika. It was a simple instruction. Mirai tigadzirise vanhu. Same circumstances. Simple instruction. One. Mirai. Takamirira zuva ranga rakataura. Havana kuuya. Ndobva zvadarika, ndobva tati rega tichifana kuita sei. Still, it was a simple instruction. Kutaura nachiwa ava vakati ndona chinhu chachangu, iwewe chinhu chachangu chindimirirei inini kusei makazonochera musina kuona ava vakakumisa ya. Dzochu hazvinoita mazuva kudai. Mudzochu rakamisa mamatiresi ari tu Achidziidza. Achidziidza zvironda zvakazouya ke, but imimi makaenda mukamuti haasabhuku hana basa, handikunochera. Hazvisiri izvo izve zvakaitika ndezvekuti isusu patiri mvura yatiri kucheresa. Aiwa, kuuya kuti makamiswa sei, makatyora chiimiso chokunzi usaite basa iri nasabhuku. Wakatadza. Isusu Wakatadza. vakakanganisika ipapo izvi. Vakanganisa. Yatinzwa apo iyo. Musorera pachura pazvishuwa ini ndindanga ndatanga kuenda unopachera. Simple instruction. Tagumira nesabhuku. Kutanga kana akapedzisa ndina. Sabhuku azoenda akakuti mira icho changu. Sabhuku patakaenda nachairman vakanga vaneni, inini handina kunge ndakaudza vanengena vangu kuti mimi chiregai kuita sei kunochera, because takaenda kunogadzira kumastendi kwedu isu sanhasi. Ndobva ndaenda inini, ndindanga ndainetsa nevakomana ava. Saka vakomana ava vakazongomuka kubva kuvhireji kwamudharavhu waenda kunoita sei? Iwe. Kunochera. Makaudzwa nzi mirai. Eh. Akaudzwa ndiani? Ndini. Alright. Uye mhosva yakapo. Ijo yawo uida kuti uchisaini. Mhosva yako kutadza kuisa information kumberi. Wakukonisa noise. Hapana kuipa. Enda unosaina. Zvakanaka. Ndikubvisa 1-1. Enda unosaina kukura. Ikoko ikoko ndokatoda kuti usaine kwakutadza. Ndokuudza chakusaina. Plus uyu ari kurambira nhau yebhemba, asi ari kunzi akaburitsa bhemba akanyarara. Aiwa, yakapera ikoko ikoko. Kana uyakuitengotokusainisa unheredutesi. Saka iwo kana kuti yogara nedzako wakanyarara, siya vari mhosva nokuti inowanza wana mhosva. Saka usatichakupa siri bata bhemba, usabata ndinchasi. Ndinokupanzwa, asi kuti pakasvika nemarufu pane pandaiswa pandanzi ndikauya nemota pandagariswa pandotoshamisika. Aiwa, wanza hapana chawakaita. Amubvunzwa neti. Pakutonzi ndandiripo pacho ndopandikuto. Usada kusiya tambokubvunza mukuru. Kana noise yaitika yese yakonzereswa nani? Sematauriro awaita kuti ndini ndakaudzwa nachairman. Chairman vakanditaurira mushure munge ndaenda kunomhan'ara ndichitaudza kuti pandiri kurambidzwa apa nzvimbo Eh, haisi yemunhu. Ndikupanzwa. Ndobva vanditaurira kuti chirega kuita sei kunochera. Asi kuti pavakandiudza inini handinonge ndaziva kuti vanin'ina vachamuka vachiita sei vachinochera ndobva vanorwisana navakomana Vanin'ina vakamira. Iwewe kana une listening capacity is right. Uya kuti takazvinzwa takazvinzwa zvekutanga. Mazvibata. That means information yakafilter right. Ini handisi ndofuma. Vakamira musi wacho ndowandaenda kunomhan'ara. Aiwa teerera munin'ina. Iwe munin'ina wati kamukazi mirai tikugadzirise. Zuva raiti vafanirwa kuuya. Havana kuuya ndoranga mukamira. Ndizvo zvawataura. Ndozvawataura iwe. Unomutirambira. Ndozvawataura. Asi zvawataura iwe. Eh? Asi zviri wrong. Asi ndozvataura. Imi mitaura zviri right. Musi weSvondo ndowandakati vanhu mirai. Musi weMonday ndopakarwa vanhu. Vaenda kunochera. Vanochera. Ehe, kasi ndozvataura. Ehe, ndakatoudzwa ndiri kumadziva maini ndiri kuchikoro kunzi vanhu vari kurwa kuno kuti tiri kubata vanhu. Eh, saka mimi musi wamukati mirai seMonday vakamira Musi weSvondo. Musi weSvondo vakamira. Monday yacho vaona kuti ndizvo mataura zvina basa. Ndozvataura mwana. Akati isu takazoenda nekuti vanhu havana kuuya kuti tigadzirisa. Monday, imi Monday, muri kumadziva. Saka that means information yakaenda zviri right. Information yakaenda zviri right. Asi ava vakanonokerwa nokuti mamusipo. Plus vanhu havana kuuya paground. Ndasina kandakwa date. Hamuna kupa date. Ndakataura ndikati inini ndichakuudzai date rekuti tichazosangana nevanhu kuvillage. Hapana wandikapa date. kuti Saka vagara vanonokerwa kudhara. Eh, ini ndakati ini ndichakuudzai zuva rekuzoti tiite musangano muvillage assembly. Handina kupa date. Uya abva taura kuti havana kuuya ndisati takazoti tifanira kuchera ivhu. Ndozvaataura. Akati ndatirege tifanira kuchera ivhu zvino havana kuuya. Handisi kukurwera ndikutora mazwi avo ashandisa mudare uchitaura nyaya yako. Uya achiti handina kupa information. Saka pabva paita vanhu vairi vari kutaura zvakasiyana kasi vachitaura chichi chechuru. Iwewo ungazoita sei? Anza kwamarwa sinenge apa pana hapana nondaona pamarwa. Ndiri kuzadhera wakazomarwa nevafana veyouth. Ah, hapana chiri pano. Hapana. Hapana. Andi hapana karipo hapo but haanozvi kuti. Uyu akaita muchinda wemurefu uyu. Eh, taura hapo. Taura hapo. Eh, taurisa. Tasvika paichera vanhu ava. Ndofunga vachitaura inanhu vachinge vachikutaura vaitaura namukoma wangu. Ndofunga vari pakati pekutaura ndopandakarohwa nefoshoro nesendi. Ndarohwa nefoshoro ndo ndatowira pasi ndobva vakundidzipa ndofunga vakundirwa nemunino akanzi C40 wacho andirwa pasi uyo akandidzipa ndofunga uyu paakazokwanisa kunditi akazonditi akandura kuisirwa pasi kubuda ndichimuka pasi pai chandakakwanisa kumuka ndichitotiza andirombooni ndofunga makabvunza uyo akakuvara wacho paanondina ati zvoni ndakatemwa narichati achinongedzera uyo ari pakati asi ndinongedzera nebanga kana manyatsobata Ndabata. Uyu anongedzera apa. Zvizvo ndikuzviteera. Iwe wati akakurwa nebhemba ndo. Nongedzera. Ndo. Aiwa. Sabo chibva izvi mapedzi Vakatarisa. Nditovaziva. Mira. Nditoriwo muto kwavari. Sabo kusunga iwe ngamire. Iwewe pawataura. Uyu achitaura. Wanongedzera. Akakurwa nebhemba ndo. Rongozi tu nongoinongedzera. Nongedzera. Akandirova nebhemba. Ndopi. Upi. Sumuka mubati. Sumuka mubati. Alright. Hazina kuipa. Anga akanga akatakura bhemba ndopi. Inini pazvakaitika Aiwa anga Wakazorwa nebhemba. Pandikazoona chandakaona ibhemba rakabuda. Rakabuda Richitemwa. nani? Akuza bhemba ndopi. Sumuka mubati. Sumuka mubati. Ndopi. Alright. Panguva yandakatemwa. Ah, ndazvinzwa. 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 Pane vakuru vapinda nyaya iyi. Mapindiro avari kuita nyaya iyi hazvina kunaka. Nyaya iri kubikwa. Mabikirwo ari kuitwa haana kunaka. Chaizvo. Toda kutungamirira vanhu. Hatidi kuti vana inyaya yechuru kana vana vane zvimwe zvamunomakana nawo munharaunda garai pasi mutaure navo. Zvandaona panapa kaizvi zvino vakuru mazvinzwa imimi mamutoti vakarwa bhemba ndo uyo mamuti akaburitsa bhemba ndo ndo information yambotaurwa nauyu pakutanga kuti mese kumbira nekuregerera mese hapana rinoita mazvinzwa izwa atikumbira naye ruregerero uyo wamuvenga hedu kuzviziva asi mamambo ka imuri mese muri vana vangu uyo wakunzi akaburitsa bhemba anga asina chinhu information iri pano yemabata nemutemo yamabata maasisas edu tinoda kutonga nyaya kaizvo tinoda kuti tiende mberi nekutonga nyevanhu tikaisa vanhu nharaunda tikufara nezvo uyo akabata bhembero uyo akabata bhembero anga asina bhemba nyange kuti difficulty yakaitika hapana difficulty yebhemba yakabuda mana ndinoda information yebhemba racho mundipe pana vanhu imimi aigona kuuya nebhemba amaitedza kubata bhemba imimi nematauriro akuita misimbisira kuita nyaya zvakakwadza vanhu ndozvo zvaishandiswa kuchera usaita chapupu chenhema ndokuchaja uya ugara tinoda kutonga vanhu vakanaka vanotaura zvokwadi wakanyepa chete mombe yako asi sikate zvekuramba tinokonzeresa kuti vanhu varovane uriwo mwana wakwani wakajiti nguva kwakachakupo chikamira uchichii ndanditoripo ndini ndakabatawo mwana eh. ini ndaitoshandawo panga ndiri pamusoro bhemba rakabuda kunani bhemba rakaburitswa nomunhu mukomana rakatemani ah, uyu ndakasvika atemwa kudhara asi bhemba uyu ndiye akatondibata ndopandikazonomubata akatondiburitsa futi achidii kutema iro vanga ndere bhemba aida kutonditema akatondisikidza katuwa achinditi ndisiye ndokutema ndati nemumwe wangu andaishanda uyu ari kunze kunze zvisimbuka izvi wabvunza uyu akatema wabvunza Mbate chacho. Mbate. Aba aseka. Ini waona kuita uichaji yake zvake kuti akaonekwa ane bhemba panzvimbo isiriyo anayo. Anayo. Nyangwe zvaro inisiri ari asina kuzokwanisa kunge akatema but ane chaji yake kuti akawanikwa ane bhemba izvozvozviteera hamuna kugona zvese izvozvo ndozviteera bhemba rakanga riripo kana rakanga riripo asi asiri rakatema uyo aona chinhu akaona munhu akabudza bhemba akamutema akamuona asi zvakazoitika after apa haza kuoneka Nawo shamwari hauna kuonekwa here wakabata bhemba nawo? Guma tipedzerane. Akatondiburitsa, akatondisikidza ndichinomubata akatonditi ndokutema Clemens ndisiye. Ndikati ko inini unonditemerei? Ini ndikutokurandutsirai kuti nyaya yamuda kupara ihombe ndikutokurandutsirai. Saka unonditemerei? Zvikanzi ndisiye usandibate ndikutema akandisikidza katu. Anotaura achiita vava vatori munyaya nekuti tarwisana nevakomana vasanhasini achitaura mangwana vabva vagadzira nyaya yavo yekuti tapwanya mapazi vavo zuva randakatodokerwa ndiri mukomana kuti taenda kuhospital ndakaenda kuhospital chidzoka uyu chituna blessing ndopautaura chakasvika chapwanya mapazi saka chitu atorimo munyaya ndine audio inini yandakataura nachitu pafoni tarwa nevakomana vaka takamhanya takaruma kupolisi nemunin'ina wangu ndatanyorwa tsamba yakaenda nayo kuna achairman apa tadzokera kumba ndakasvika mukoma ndakamugadheni apa vachindadzimirwa injini naprosper uyo nemunin'ina wake zvicha asi vanga vachitaura kuti imi marwisana nevana vadiki ava vatatu ava vachiti marwisana nevana vadiki vatatu ava Ndakungotaura chinhu chekuti iwe mamusana wakakudeuka ropa mangwana uyo akauya akatsvuka iwe warohwa nebhemba iwe muzukuru uripo kai uripo uripo ndati uripo sababa sababa here eh haya tupa mhosva kasi ndiri kuti nini chimina chakaitika mumusha chinobhadharwa naye ndinoda kuti uone paunopinda pane basa andoro varipo here varipo Eh, chimina chakaitika mumusha chinobhatwa nokuti mese nokukurovai zvakafanana eh, ndosaka ndakuti uripo eh, pane mumwe akaifunga kuti ndinobuda munyaya nokuti ndakati ndidzoka musona chikangodeuka chineropa ah, isusu muno chatisiri kuda ndechekuti vanhu murwe kwawakamhanya kumusangano uchinotaura handinei nako musangano hautonge mambo unotonga inini Nokuti munhu wamaitaura munhu aizvinini nemusangano ndiri inini handinei nazvo ndikutonga nyika yangu sezvairi. Ndinoda kuti munzwisise. Kana da nguva wakapfeka shiti ingave blue kana yered ingave yakaita sei kana ichi kana yegreen uchifunga kuti amambo ah, ndinochiziva ini ndinokutoka nyaya sezvadziri wakanyepa muzukuru muzukuru kuti ndinokubraya nekuuya kuzira chapupu chenhema munhu woona ufunga kuti zvatoda kuita zvine ndinodaziva kuti ukuiveya nekuti kune imwe nyaya yemapipes iri ndosaka wauya iwo uchida kuita chapupu chichapupu uko ndakaita chapupu chikabuda ana musuna akadzvanura akadzvanura ini ndiri kuocha chekuti makarwa iwo apa una kurwa chisumuka ubve ipapo iwe mfana zvapupu hatizvide zvekutaura nhema asi ndiri kufungidza ndiri kufanirwa kuchaja uya padhuze usaite chapupu chenhema tichiita nyaya dzino mabhemba zvinokuvadza ndozvauraya nyika yedu unogara kuiwodi 12 Akatondifonera kumaini kuti vanhu vakurwisana vari pasaidi ndikati kasitoite zvinhu zvakanaka uri sekretary webhuku redu chapupu chenhema chakaipa nokuti wagomutungamira vanhu chinyika wazvinzwa ndokuchaja Ava ukupinza mujodzi ka urwegero rwaukumbira nderwei waitei wapinda pasiripo wapinda pasiripo usazozviita futi toda kugadzisa vana vasarova nemabhemba right vakomana sumukai zve mumwe nemumwe wayasaina kudhara sumukai mumwe nemumwe mese mune mhosva yokurwa chinhu chisi chenyika yabushu ndomhosva yenyu simukai munosaina ndokuregererai asi ndinokuregererai ndakubatisai huku yechikuru endai munosaina usazonyepa usanyepa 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 taura chokwadi ine musaina kuti vatarisira kuona zvauri kutaura kuti ndaida kubvunza zvangu kuti tisati tasungwa asati akupa mutongo wako gara tisati tasungwa tadzoka kuisorungu neyo yakaitika iyo yakauya ichitaurwa nanachairman iyeye uyo akarwiswa nomukomana uyo ini zvakandinyoresa kuti kumapurisa ndotodiwa hazvina basa ndakakuudza ndakamuudza andakuudza mberi kwenyu mese ndikati nyaya dzamutamba nadzo dzina makotsi ndakutaurirana asi ini handisi chairmanunonditendera kupeya audio yandikafonera prosndikafonera blessing ndikutaura nyaya yekurwisana kwangu nachairman Audio zveshuwa hayo zvangu hazvisina hazvo basa zvaitwa nedare zvapera chiva chake iwe achimirai baba ndada kuti mwana wenyu achaje mozotaura chiva chaja vanyingina vako ndekusvika unando vese ndevachaje vese wega Eh, vachaje wakadeuka ropa kasinda kuti kuti judgment ife isingagumbure mambo taura chaja mumwe chete baba nauyu unauyu unauyu nokusvika unauyu munhu yake yake mhosva vakabatana kurumidza shamari tongoti Pamusoro changamire, nongoti mbudzi mbudzi tiri vana venyu changamire. Tati timoti tiwo mbudzi kwamurehwa mbudzi kwamusoro. Alright. Ya kuti uyo webhembo mbudzi dzake na ari kuziva ndakamuudza kudhara. Haya sikumbomusurprise hausi kuziva. Handina favor. Nyika inofanirwa kunaka inotsvairwa namama. Iwe uri munhu mukuru. Sumuka utarise mwana wako. Mbudzi dzako ina. Mwana mudiki une makore mangani? Kweyo. Taura makore ako une mangani? Uri munhu mukuru. Iwe mbudzi dzako dzakafananidza uyu. Iwe usazogarira mashoko. Wazvinzwa? Mbudzi dzako imwe chete. Ndakuti ngani? Kweo 4. Kweo 3. Kweo 3. Iwe imwe chete. Chema itinzwa. Pamusoro changamire. Ngatichema. Handa kuti ndidze isi. Matimbudzirira apa changamire wangu ndakatoomerwa. Unoita mbudzi dzenyu mbiri mese imwe chete yavo. Mavaisira tu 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 imwe chete. Iyo mudhara wakasvaira vana vanoita se vanopedza pfuma. Wazvinzwa? Kawa. Ndanoda kungotenda matongero amaita zvechokwadi because nyaya yaingoremera one side but mataura chokwadi chekuti vese vangu vari wrong ndozvinandikutenda. Pane vanhu vakupinda munyaya iyi vasina kumbopinda munyaya. Kana masvika kudare tete takaregererana nai. Asi yebhemba handibvisi nokuti dare hatibhemba. Saka uchatongwa nemhosva yako yebhemba zvichenuwe waudze kuti chawakashandisa chii. Indachiona chawakashandisa. Usabate bhemba here. Wazvinzwa? Wazvinzwa zvotaura? Muwa mamunyora pamalist edu tozomubveta kuti palist yedu. Patakatotiza uyu mukomana akatotorwa bhemba zvepajekerere zvakatoonekwa nevanhu vese vamuri kumbudzi one iwe vakamutorera bhemba vacho vari kutotaura kuti takamutorera bhemba takatotiza isu akamhanya mboka kakanotora bhemba. Ndichangamira kuti apo zvataurwa nababa vedu nyakubereka tikuzvitenda kuti kunenge kuri kungoti wose zvatichaiva tuyasha vanhu una kutaiva zvinopera, asi pane achikumbirawo vedare pamaono kuti pane vakuru zveshuwa pamatsura zveshuwa ipapo ndapaona neparikunzi bhemba kwete kuti ndikureverera nokuti mwana wamai vangu zuva ramazotoona changamire ndasingada kuzvitaura kuti makatoona arohwa pamusangano wavo neutungamiri wedistrict nakansela vakatadza kudzivisa kusanganisana baba vedu sabhuku vari pasi kuti imhosva here taidambuka muromo webhemba uri kutaurwa nepari kunzi rindakabuda pari kunzi rakabuda tatiripo mayuthi nevabereki vanosvika nearly 200. Kuti nini zvakaitwa panoungana vanhu yanga isiri village assembly handizvozvo yakanga yakuti village assembly nevamwewo vanhu vanga vako wani ndizvozvo isusu tiri kungoti mese muri vano mabushu mese makaita zvirongo handizvozvo kana madzokera apa kubhesa ende motaurirana pane munhu wamukazorova asipo panapa aripo mukomana murefu so haapo pano enda regerero muri yanani hazvina zvotaura murefu pane mukomana murefu asi enda mukumbira regerero muri yanani vanhu vakona sumuka imene mbudzi dza 21 havapuwe vanorwisa vanhu muno makupirwa nguva yakareba.